Musure mekutrendiswa for the wrong reasons kuchinzi vasikana vakamwa doro rinodhura rinosvika 12,000 vachibva vakonewa kubhadhara. Manetizens ati aiwa maitete regai tivape advice yekuti ngavarege kuhenga out nananodo ava. Ivo maitete vabva varesponda vakati aiwa guys, I am not defined by those people that I hang out with. Ndafambira chinhu chimwe kunoona business raFelicia. Zvimwe zvese izvi rangovawo drama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So nyaya munongoizivawo Evidence Chera akabuda ari ku News Cafe Boxburg uko kwakaenda maititi vachindohostwa naQueen Porsche avo. Queen vanodrive Range Rover, vane life yavo yepamusoro allegedly iri pamusoro zvekutodaro vakaenda kubawa vari ivo host vainvita maititi over for drinks. Vapedza paya ndokuorder madrinks akakwanisa kusvika 12,000 rand. Asi maititi vakazongoona kuti musikana hana mari yekubhadhara. Ivo ndokubva vangoti pane zvandadya ndiregai ndicontribute. Vakaburitsa 4,000 rand yavo vachibva vabva panyaya iyi nekuti vakatoona kuti vangatoswera vakuitiswa viral. Yes, in as much as she was hosted vakatorealiza kuti patoitika dambudziko. Sisi vakazosara vakamira paya, varungu vakatomirawo vachiti pashota mari. Asi the hostess said, let us go to my house. Ndo kwandasiya imwe mari. Vakatanga vachiti foni yaita low battery ndichajirewo ndigokwanisa ku accessa mari. Foni yachajiwa, still there was no money. Izvi zvakabva zvafadza vanhu vanenge vana Evidence Chera vakatanga kuita malive vachiburitsa nyaya dzekuti Porsche zvese zvaanazvo ndezvokukwereta, chero Range Rover yaari kudriver ndeyekukwereta uye imbinga yemutonono. Asika kumafira kureva maititi vabva vangopiwawo advice vakanzi dear my Felicia, pakadzoka Melody Chikarango kujeri, we told you kuti siyanai nekushandidzana naye ozveushamwari naye because malinki aMelody hamuna zera nawo imimi. She's the one who introduced you to King Porsche uyu azokupinzai muna taisireva. Melody akasungiswa nezvinodhaka zvaaipinza muZimbabwe achitenderedza kune dzimwe nyika achibva nepaJoni apa. Haana kumboita kana 24 months ari mukati ndobva abuda neamnesty. Haana kumbotendeuka munhu uyu ndochokwadi. Haana chaakambodzidza. You weren't supposed to be associated with vanhu ava as business partners, colleagues or close friends, but dai makangoita role model so that you won't be implicated in whatever it is that they do mulife dzavo. Manje imi makabva matoti ndiye manager weshop yemafuta kuJoni apa iye ari rana wemaoga. You are lucky nezuro kaingova kanyaya kebill, but my Felicia muchenjere kuti one day muchawanikwa muri at the wrong place pa wrong time netimu renyu iri remangonjo. Ende vanongoti tanga tichita tese. Anoziva madhiri ese, operation yedu tese. Imwe staff tomanyisira kushopu kwemafuta ndopa muchatidemba nemashoko edu aya. Mozoti mukwati akamboreva zvake. Ndakakuudzai kekutanga my Felicia, ndakakuudzai futi kechi2 ndobva ndagara pasi. Timu ramuri kufamba naro iri harina kujeka. Madhiri ava ane ngozi, anonyudza, and kana zvaipa they will implicate you muzvipande zvavo. King Porsche na Melody zvigananda izvi. My Felicia hamuna kana zera navo imi. Vanokunyudzai vanhu ava mukatosara muri imi principal offender. Beti atori munhu bo pane timu iri. Hameno zvenyu. Regai ndibve muzvinhu zvavanhu. Vanotuka imbichana nhasi nditori worried about my Felicia mufunge. BP yangu yatokwira. She is playing with fire. In response kunyaya yese iyi, maititi vati vari kuuya pano nezvinyaya zvedoro mubve mamiswa. I don't drink beer. Akanwa doro rake ndiye wamakaona. Ini ndakadya lunch and I paid and left. That's why you did not see me padrama racho. So musade undikwanisa. I came here for my daughter's business, not kupfachura mari. Aorder doro rake, ngaabhadhare doro rake. It is that simple. So guys, amaititi vati ivo havasi kuzombodhonzewa into this drama. She is above that. Vamwe vari kuti makambozviona here kuti vanhu vane order muupenyu, they have standards and boundaries. Maititi chavaramba apa is impulse buying. Vari kuda kustika nezvavakafambira kwete kupfachura mari, ende zvavanenge vasina kuplana havaite. It is that simple. Izvezvi vamwe vari busy kutaurisa kuti maititi vakatadza kubhadhara
bill. The issue is not about affordability, it is about priorities. Asi chikuru chiripo ndechekuti Mai Felicia vanofanira kusiyana nekuyenga out nevasikana vakadai. Ukaona vanhu vasingakwanisi kubhadhara their own bills, kovaimwireiko doro racho kana mari yacho yanga isipo. King Portia vapavanga vokubvunzwa vanga vakutotaura kuti mari handinazve, moda kundite sendani chimwa zvemahara izvozvo, and there is nothing you can do about it. Anga asingatomboradzikana remose, anga achitonakirwa zvake nespotlight yanga achipiwa. So guys, ndozviri muma streets izvi.